Kunamata kwedu muzita raJesu kuti hazvina kurongwa nemunhu. It can only be God. Matipa mukana nekuti muri Mwari vanotipa mukana. Inguva yekuti tinamate, tomunamatira mutungamiriri wedu, tomisa mukati meruoko rwenyu muzita raJesu. Totenda nekuti wisdom inobva kwamuri. Totenda nekuti guidance inobva kwamuri. Tinonamatira peace, the gift of peace in the nation of Zimbabwe muzita raJesu. With God nothing is impossible. Tokutendai nezvamakatigonesa senyika yeZimbabwe kupfurikidza nemutungamiriri wedu muzita raJesu. Tokutendai kuti muri kutiropafadza, moramba muchitifambisa from one faith to the other faith, from one experience to the other experience. Hazvigonekwi navanhu Mwari vasipo. Totenda kuti muvapo nekuti muri Mwari. Tonamata muzita raJesu panguva ino zvatatarisana namaelections muzita raJesu kuti Mwari muzvitiratidze. Tonamatira your presence muzita raJesu. Baba.